vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yandinayo yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Asi kana mava kuposta nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri kurarama ndiri kuno kunyika yevatorwa, ndigere kuno nemurume wangu nemwana wangu. But nyaya yangu ihombe mukomanashi. Nyaya yangu yandiri kuda kutaura nezvayo ndeyababa vangu. Baba vangu ava vachiri vapenyu, variko kuZimbabwe ikoko. Saka vana sekuru vedu ivo vainge vachibva kuMalawi, but vana baba vedu ndivo vakazozvarirwa muZimbabwe. Isusu tichikura tainge titoriwo nedzimwe hama idzo dzainge dzichitishanyira dzichitobvawo kuMalawi dzichiuya kuzoshanyira vana baba. Kunyangwe gogo pavakazoshaya, pane dzimwe hama dzedu dzakatobva kuMalawi ikoko. Saka isusu mukomanashi tiri vanhu vaya vekuti takakurirawo mupurazi, ndimo matainge tichigara ende ndimo mainge muchishandawo vabereki vedu. Baba vangu vainge vari foromani, saka baba pane pavakazonetsana neumwe murume ndokubva vazoenda kumusha kwavo kuMalawi kunoona hama dzavo. Saka ivo baba vedu pavakaenda kuMalawi kunoona hama dzavo, vainge vachiti vane chimwe chivanhu icho chavainge vachida kuenda kunozadzikisa ikoko, nekuti zvinhu zvavo vainge vachiti zvaisavafambira zvakanaka, vainge vachida promotion pabasa ipapo. But kana ndichirangarira ndinongoona kuti hapana kana promotion yainge ichimbodiwa nababa, but vainge vachifambira kuti vangoenda kunokuvadzisa uyo murume uyo wavainge vabva mukunetsana naye. Sezvo inini ndirini mukuru, zvinhu zvizhinji zvainge zvichiitwa nababa, especially baba vangu, amai vaivawo nezvavo zvavainge vachiita. Like vakanetsana nevamwe vanhu vepakomboni, pane zvimwe zvinhu zvandaizoona amai vachiita, especially usiku. Amai vaikwanisa kungobuda then vobva vadzoka vakabata sanzu. Sanzu iroro raikwanisa kungorara rakaita zviya zvekukroswa padoo. Dzimwe nguva amai zvavaiita ndezvekuti vaiti kana vabuda panze usiku vakadzoka nekasanzu kavo ikako kavanenge vainako, vaibva vapurura mashizha ose, vobva varasira mashizha ose aya avanenge vapurura kubva pakasanzu ikako, vobva vamasiya padoo. But vaibva varasa sanzu iroro panze. Mangwana makuseni vanhu vasati vamuka, vaituma inini kana kuti munen'ina wangu kuti ndinge ndichienda kunobvisa sanzu riya ravanenge varasa. Saka iniwo ndaingotora sanzu riya ndobva ndanorirasa. Amai ndivo vaizomuka vobva vatanga kutsvaira mashizha aya avanenge vakapurura kubva pasanzu riya ravanenge vapinda naro mumba. Zvose izvi handizivi kuti ivo amai vainge vachizviitirei. Baba pavakazobva kuMalawi, ndakaona kuti vaiva nerimwe bhegi ravo iro rainge risingabvumidzwi kuti isusu sevana tinge tichiribata. Bhegi iroro rakabviwa naro nababa vachibva kuMalawi rainge rakaita kunge crossback so. But nekukura kudai, saka ivo baba vakabva vazoudza imwe hanzvadzi yangu kuti paya pavainge vakaenda kuMalawi, hanzi vakaenda ndokubva vapiwa dumwa. Vakati chinhu ichi chavakapiwa kuMalawi vainge vakaudzwa kuti ndicho chichange chichizochengeta mhuri yavo, kureva kuti ivo baba chichange chichizovachengeta nekuvapa maropafadzo ekuti vange vachizodiwa nemurungu kudarika vamwe vose vavainge vachishanda navo papurazi ipapo, zvekare nekutichengetedza. Mukoma papurazi ipapo patakakurira, mukomboni imomo mairoyiwa munhu semunhu. Ende amai vedu vainge vasingatombodi kuti tinge tichifamba mausiku. Nguva zhinji ndinogara ndichingoseka zvangu kana ndikanzwa umwe munhu achiti zviriko here izvi. Shuwa zvinhu izvozvo zviriko. Unokwanisa kutoti uchitofamba wotosangana nemunhu waunoona kuti munhu uyo wandasangana naye anenge ari kutoenda kunoroya. Isusu ndihwo upenyu hwatakangokura tichirarama. Tainge tiri vanhu vainge vasingaende kuchechi kana kuita sei, tainge tichingoitiswa izvozvo zvatainge tichiitiswa nevabereki vedu.
Saka ndakazoti ndati yarukei kwainge kuine zvinhu izvi zvechiprofita. Pakomboni ipapo patakakurira, panguva yacho vanhu vainge vachigara ipapo vakawanda. Ruzhinji rwevabereki vedu vainge vakabva nekumalawi, but mukunokura ndati yarukei ndainge ndatova musikana ainge ava kutanga kutopfimbwa. Ndipo pakazotanga kuuyawo vamwe vanhu vachiuya kuzoshanda papurazi ipapo, but vazhinji vacho vainge vachiita zvemasowe. Vanhu ava vainge vachiita zvemasowe vasati vanyanya kuwanda papurazi apo patakakura tichigara nevabereki vangu. Baba vangu ndiye ainge ari munhu ainge achitoremekedzwa. Zvekare baba vangu vainge vachitopiwa nguva yekuti vange vachiita mamwe madecision papurazi ipapo. Vainge vari mukuru, noti zvekutamba. Ende pano nepapo baba vainge vachingodzokera kuMalawi. Pavakaudza hanzvadzi yangu, ivo vainge vachiti pose pavaidzokera kuMalawi hanzi vainge vachienda kunosimbisa basa ravo, ndokubva vatanga kupiwa zvimwe zvinhu mushure mekunge vapiwa dumwa riya ravakapiwa pekutanga kuti ringe richichengetedza basa ravo zvekare nekuchengetedza mhuri yavo. Asi pavakaramba vachingodzokera kuMalawi hanzi vakabva vapiwa imwe nyoka. Nyoka iyi mukomanashi, ivo baba pavainge vachiudza hanzvadzi yangu vainge vachiti nyoka iyoyo hanzi irimo mupurazi imomo. Kunyange zvedu takazobva kumapurazi ikoko ndokubva hanzvadzi yangu yazotenga musha. Pari zvino baba ndiko kwavagere kumba kwehanzvadzi yangu. Nyoka iyi mabasa ayo ivo baba vachitsanangura vainge vachiti vainge vachiishandisa seweponi anenge atadzira baba aisararama. Ende ichocho ichokwadi, nekuda kwekuti papurazi paya painge pachishanda vabereki vangu paigara pachingotemwa vanhu nenyoka. Ende nyoka iyi ivo baba vari kuti ikobra, but tichikura vanhu vazhinji vaingotemwa nenyoka, but rudzi rwuya rwechiva. Ende nyoka idzi dzaitema vanhu vobva vafa, dzaisambotiza mushure mekunge dzatema munhu. Even if nyoka iyoyo kana yatema munhu akarara, still mangwana makuseni nyoka iyoyo yaingoonekwa ingorimo mumba imomo. Vanhu vaingorumwa nenyoka dzainge dzichiri dzakaita diki, dzakapedza vanhu nyoka idzodzo. Pane pamwe murungu paakazotombovakira vanhu dzimba dzenyowani, because isusu takangokurawo tichingogara dzimwe dzimba dzainge dzakangoitawo zvimwe zviya, munongozivawo dzimba dzemukomboni. Saka vanhu vazhinji vainge vachingofungidzira kuti sezvo vanhu vachigara mudzimba dzekuti sometimes dhoo rose rinenge rakazara maburi, nyoka dzaikwanisa kungopinda nepose padzinenge dzichida napo. Murungu akati azama kuti ange achivakira vanhu imwe komboni patsva, but dambudziko iroro rakangoramba richingoitika mupurazi imomo matakakurira. But zvinhu zvose izvi mukoma zvakazomboti mirei. Ende ivo baba hanzi vainge vachitotaura kuti matambudziko angu ose akazotanga paya, kana muchiri kurangarira, pakazotanga kuuya vanhu vainge vachiita zvemasowe, vachitanga kuita sowe ravo pakomboni ipapo patainge tichigara. Saka vanhu ivavo mukomanachi ndinorangarira kuti pavakatanga kuuya ndainge ndichitodanana nemukomana wangu uyo akazova murume wangu. Zvatakaita ndezvekuti patakanzwawo kuti kwainge kuine sowe rainge ravhurwa, takabva taenda kuya tikatanga kupinda kusowe riya, nekuda kwekuti mukomana wangu vabereki vake vainge vachifarira zvemasowe iwayo. Saka iniwo semunhu wekuti ndainge ndichida kuzoroorwa nemukomana iyeye, ndainge ndichingotevedzera zvose zvaainge achindiudza kuti ndinge ndichizoita. Ende inini naye tainge tiine mamwe matambudziko atainge tichisangana nawo. Matambudziko awo andainge ndichisangana nawo ndainge ndichishaya kuti ndomaudza ani, because ivo vabereki vangu kunyange zvavo vainge vari vanhu vairakidza kuti zvemishonga vainge vachizvifarira, but ndaiti pose pandinenge ndichida kuudza amai vangu zvose zvandainge ndichisangana nazvo, ndaibva ndangokaruka ndakanganwa, ndobva ndangoti ndichavaudza mangwana. Ndaikwanisa kuti kana ndakarara zviya ndaikwanisa kungotanga kungorota baba vangu vachizama kundibvisa umhandara. Pandinopepuka dzimwe nguva ndaikwanisa kutoona munhu anenge asina kupfeka ava kutobuda muimba iyo yandinenge ndakarara.
taingorara muimba 1 inini nemunin'ina wangu nedzimwe hanzvadzi dzangu, because dzimba dzepagomboni ipapo maingopiwa 2 rooms kana uri munhu anenge aine mhuri. Saka baba naamai vainge vachirara mune imwe room, saka inini nevanin'ina vangu tainge tichirara mune imwe room. But marooms awa zvaainge akaita aisava nemadoors ainge achipindirana, kuti unge uchienda mune imba iyo yainge ichishandiswa nevabereki vangu sebedroom yavo, waitotanga wabuda muimba umo mandainge ndichirara inini nevanin'ina vangu, obva wazonopinda mubedroom mavo. Dzimba idzodzo dzainge dziri paside nepaside. Saka zvinhu izvi zvaigara zvichingondinetsa kuti ko munhu uyo wandinogara ndichingorota, ende munhu iyeye pandinozopepuka ndinobva ndaona umwe munhu achiita sekunge anenge achibuda mumba. Nekuda kwezvinhu zvose izvi zvandainge ndichingosangana nazvo, zvandainge ndava kuita mukomanachi ndezvekuti ndaiti paya pakunorara ndaibva ndakumbira hanzvadzi dzangu kuti vange vachindibatsira kusunda umwe mugomo uyo wainge uchishandiswa nevabereki vangu kuchengeta zvimwe zvinhu zvavo zvakasiyana siyana. Dhiramu iroro rainge richirema zvekuti ndiri ndega ndaisakwanisa kuripusha. Zvandaiita ndizvozvo zvekuti ndaikumbira hanzvadzi dzangu kuti dzinge dzichindibatsira kuti titsige door, because ndaifungidzira kuti maybe pane umwe munhu anenge achipinda mumba umo matainge tichirara, obva azama kundibata chibharo, then obva atadza kundibata chibharo. Door racho rainge risingaloki. Zvataita ndezvekuti taingosunga tambo, then tobva tangoisawo zvimwe zvinhu padoor kuitira kuti kana munhu akazama kuvhura door raibva raita noise. But nekufamba kwenguva ndakangoramba ndichingorota hope idzodzo. Ndaiti kana ndarota baba vangu paya pakunopepuka ndaingoona still munhu achivhura door obva abuda mumba umo mandinenge ndakarara. But nekucherechedza ndakazoona kuti dhiramu riya rinenge risina kana kumboshiftwa panzvimbo apo patinenge takariisa, rakatega door. Ende zvekare ndakabva ndaona kuti munhu uya aisambosunungura tambo iya yataishandisa sechain yepadoor. Saka zvinhu zvaingoramba zvichingondinetsa. Inini nemukomana wangu tainge tiri vanhu vekuti takatanga kuwirirana kubva tichiri vadiki. Saka ndiye ainge atori shamwari yangu. Eniwo mukunoyaruka kwangu ndainge ndisina shamwari iya yandingati shamwari yepamwoyo kunze kwemukomana wangu iyeye. Saka ndakazotanga kumuudza hope dzose idzo dzandainge ndichisangana nadzo. Iye akabva atanga kundiudzawo kuti kunyange kumba kwavo baba vangu vanotovatya, kunyange paakatanga kudanana neni. Zvinhu izvozvo zvakatombonetsa kuti vabereki vake vange vachizvigamuchira. Pano nepapo hanzi vabereki vake vainge vachingomuudza kuti ucharoyiwa chete nemusikana wako iyeye wauri kudanana naye. Saka mukomana wangu zvose zvaainge achindiudza izvi zvekuti baba vangu kunyange respect yavanopiwa papurazi haisi respect inopiwa munhu out of respect, but kwainge kuri kutovatya. Ende baba vangu vainge vachitozivikanwa kuti vanobata-bata mishonga kunyange amai vangu. Saka iye mukomana wangu uyu akazova murume wangu akaramba ungondikurudzira achindiudza kuti unofanira kuti unge uchiendawo kuchechi. Saka ndakazogumisidzira ndabvuma, but ndainge ndichiita zvemusikanzwa, baba vangu vasingatombozvizivi kuti ndainge ndava kuendawo kumasowe. Takati rimwe zuva tiri kumasowe kudaro, inini ndokubva ndazodaidzwa neumwe muprofita. Ndokubva tazoenda kune imwe komboni uko kwainge kuchigara muprofita uya. Ndakaperekedzwa nemukomana wangu because kwacho kwatainge tichida kuenda prazi racho rainge riri kure nekuprazi uko kwatainge tichigara. Ndaitya kufamba ndiri ndega because kuti unge uchikasika kusvika kuprazi ikoko waisatevedza road, but waiita zvekupinda nemune mamwe maprazi. Saka mukomana wangu akati andiperekedza kuya. Ndokubva tatanga kuprofitiwa. Ndikabva ndaudzwa kuti inini ndainge ndichishandiswa nababa vangu. Ndakabva ndatanga kupiwa mimwe minamato. Zvandainge ndava kuita ndezvekuti minamato iya yainge ichigara kumba kwemukomana wangu. Ndaiti paya kana ndava kuda kugeza ndaitanga ndaenda kumba kwavo. Nyaya iyi kana vabereki vemukomana wangu vainge vachitoiziva, ndaitopfuura nekuya ndobva ndapiwa minamato iya. Ndobva ndazoenda zvangu kurukova kunogeza neminamato iyoyo. Ndakanzi ndinge ndichiita wiki rose ndichigeza neminamato iyoyo
Kubva ipapo baba vangu ndingangoti ndipo pavakatanga kundirova. Kumashure kwese uko baba vangu vaisamboda neni nekuti inini ndini sazita waamai wavo. Saka vaingoti kana ndikashungurudzika ivo vaibva vati nhai amai ko mashungurudzika neiko. But kubva zvandakangopedza kuita kubva zvandakangopedza kugeza neminamato iyoyo, baba vangu vainge vava nerumwe ruvengo rwekuti vainge vava kungondirova pano nepapo. Maroverwo andainge ndichiitwa nababa vangu ndiwo akazokonzeresa kuti ndinge ndichizomanikidzika kuti ndizotizira kumukomana wangu, kunyange zvedu tainge takavimbisana kuti tichatorana mune zvakanaka. Ndakati ndatizira kudaro, mukomana wangu ainge achangobvawo mukupinda basa, iye ange achizodzingwa basa, saka pekugara tainge tisisina. Paparazi ipapo murungu wacho zvaainge achiita aiti kana wakura wava zera rekuti unofanira kuti unge uchishanda, kana ukasamushandira aibva akudzinga pakomboni pake. Saka mukomana wangu akabva azotsvaka rimwe basa, ndokubva tazofamba tikaenda kune rimwe purazi tikabva tatanga kugara ikoko. Mukoma ndakaita mwana wangu wekutanga. Baba vangu havana kana kumbogara vandiita makorokoto kana kuita sei. Patainge tichiri kupurazi ikoko, baba vangu vainge vakaramba mari iyo yainge yaendeswa nemukomana wangu iri yetsvakirai kuno. Asi murume wangu akazoti auya kuno kunyika yevatorwa, baba vangu ndo pavakazototanga kubvunza kuti saka zvaugere ikoko nemwana wangu, ko akakufira uri wega ikoko uchati kudii? Kunyange murume wangu paakazounganidza mari, inini mukomanashi handina kukwanisa kuenda because ndakaramba ndichingofunga zvose izvo zvandakaitwa nababa vangu mushure mekunge ndatanga kushandisa minamato iyoyo. Mukomanashi, saka izvi ndo zvinhu zvakaitwa nababa vangu. Nyoka yavo hanzi inogara mugomo ende hanzi irimo mupurazi riya ratakakura tichigara. Hameno kuti zvinhu izvi mukoma zvichaguma nepi, zvimwe kuda zvichazosvikawo pakupedza dzinza rose. Zvino zvatiri vanhu vashoma, handiti zvinongotipedza here in one day kana nyoka iyoyo yanzi inge ichizotidya nababa. Mukoma ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Iyo hanzvadzi yangu yakangonditi but baba pavakapedza kundiudza nyaya yavo havana kana kumbotaura kuti ivo vari kufungei nenyoka iyo yavainge vabva kumuudza kuti ichiriko kupurazi uko kwatakakura tichigara. Hei vadiwa vateereri, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei zvakangooma hazvo vedu we, hanzi nyoka yababa ichiriko kupurazi ende inogara mugomo. Hei zvakangooma hazvo vedu we, asi vedare please ngatitaurei navo mucomment section. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.